mare vanota chokwade terera imare vanotaura chokwade mare anga nyadzisi chokwade chakanaka pamazuva wavaitaura chokwade pamazuva anovavaitaura chokwade pamazuva anovaitaura chokwade mare anga chokwade chakanaka zvikare mhando dzamwari anotaura chokwade ndodzamwari vanotaura chokwade ndodzamwari anotaura rivanga nyadzisi chokwadi baba vedu vari kudenga namuponesi wedu Jesu toda kutendai maita enyu nyasha pamadekwana ano mutidzosazve pamberi pechigaro chenyu kuzoteerera shoko renyu tibatsirei mweya wenyu chenyu tibatsire mazita edu aderedzegwe asi zita renyu rirambe richikudzwa taurai nesu taterera mutiitire zvakanaka nekusingaperi amen. Regai tiinde mutsamba ramako tindowana pfungwa yemadekwani ano. Tichadzidza pfungwa ine chokuita nechimiro chevakafa. Asi ndafunga ini kuti tipe musoro wenyaya yanhasi unoti kumakuva kunei. Zvii zviri kumakuva? Kana mukateerera zviri kuitika mukati menyika yatiri kurarama pamazuva anhasi, kunotova neimwe iri kutotrenda pasocial media iri kuitika mazuva ano kune imwe nzvimbo iri munyika yedu. Kunonzi kune mukomana wakaurawa. Vanotaura vanoti kusvikana nhasi asati avigwa. Kunonzi ari kuti ndoda kuti mabhodhi patsi angu akwane ndigondovigwa. Kana vari pasocial media vanoteverera zvinyaya zviri kuitika, kune mukomana anonzi Tapiwa ari kugogwe. Nanhasi kunonzi haasati avigwa nemhaka yekuti ari kuti zvimwe zvemuviri wangu hazvisati zvakwana. Inyaya dzinoitika munyika idzi. Rega ndikuudze zvekwedu. Kune zvikomana zvezera iri. Isu tiri padhuze nemutirikwi. Kune zvikomana zvezera sumuka mwanangu vakuone. Hani munochiona ichi? Ehe. Zvitatu zvikomana izvi zvinotamba zviri pagwizi mutirikwi. Gwizi kwekwamutirikwi kwedu uko kana moenda kwedu kune makomo neruware. Saka gwizi kwemutirikwi kunoita maportholes seekuti porthole one munonyura imi mose kuperera muporthole. Kana gwizi mutirikwi kwakadira kwakazara. Saka zvikomana zvezera iri zvinotamba mugwizi kwekwamutirikwi vachitamba. Zvinoitika zvinoitika kuzvikomana izvi zviri zviviri. Zviviri zvaiva 3 zvikomana izvi. 2 of them ndokubva zvatsikirira 1 mumvura kusvika afa. Vabereki vakati vana vanga vachitamba zvaitika zvaitika, ndokutora mwana wavo ndokuchengeta ndokuviga.
5 years, 10 years, 15 years, 20 years, 25 years down the line. Chikomana chia chakura, chikomana chia zviviri zvakura manje. Zvatova nemhuri. Mumwe ari Johnny nemhuri yake, mumwe ari kuno kuZimbabwe. Ari Johnny anotanga kuona kurota. I'm telling you a real story. Ari Johnny anotanga kurota. Uya wavakatsikira mumvura akafa. Anoti it's now higher time yokuti undovudza vabereki vangu zvavakandiita. Uya ari kumusha same applies. Kusvika ari Johnny adzoka. Musi anongoti diki paruvazhe. Uya ari kumba kwake. Uya ari kumba kwake. Vose vanovona the same dream. Mufi achiti. Murudi bata zvakanaka. Mufi achiti kuvakomana ava. Nhasi mukasandoudza vabereki vangu vakuidzi. Nemi munofavo. Kusvika vakomana vasumuka siku. Vakandoudza vadhara kuti hai kune nyaya dzanetsa kumba. Ngatigarei pasi titaure. Mubvunzo wangu ndewekuti zvii zviri kuitika kumakuva. Terera hama yangu inodiwa. Ndichitanga maridzo yanhasi pamadekwana ano. Ziva chinhu ichi. Come on. Zvipoko zviriko. Chokwadi. Hamuna kundiwa. Magoridhodho ariko. Kana iwe usati wasongana nawo usati hakuna. Nokuti vakasungana vakatosungana nani? Nawo. Moto kumakuva inopfuta. Tererai chechi ya Mwari. Bani mufunzo wangu ndewe kuti what is really taking place kumakuva? Zviri kuitika. In the realm, in the world of the dead. Munyika yevafi. Chii chiri kuitika. Kana zvakadaro zvichiitika. Vamwe mai vanotaura. Vanoti ndawanikwa nemurume uyu asaimbova nemudzimai wake. Mudzimai wake akashaika. Ndikangoshandisa kicheni yemushakabvu. Muno mukamune churu kudai. Mangwana makuseni muno mukamune churu kudai zvo. But kana ndikangoireka kuishandisa everything will be okay. Zvino nai vana vamwari ndibetserei panapa. Kana zvinhu zvakamira saizvozvo. Mparidzi chapter 9 verse 5 inoti vakafa havana chavanoziva. Yes. Muripo here. But then how can you define it to someone ari kurarama ari muma situations akaita seiwayo? Mwari ngavongwe. Nemaka yekuti Isaiah anoti tsvakai pabhuku ya Jehovha. Murave. Apana chimwe chezvinhu izvi chichashaikwa. Ndosaka musi wekutanga takatenderana isu kuti munhu anofanira kurava Bhaibheri. Muripo vana vamwari? Munhu ngaverenge chinai? Bhaibheri. So we are going to learn from the Bible. Pamadekwana ano kumakuva kunei. Yes. Kumakuva kunei. Verse yokutanga hama yangu inodiwa. Mark chapter 6 verse number 45. Mark chapter 6 kubva pa verse 45. Pakarepo akagombedzera vadzidzi vake kuti vapinde mugwa. Ndoda kuti urave kusvika pa verse 49. All right. Verse number 45. Pakarepo akagombedzera vadzidzi vake kuti vapinde mugwa vamutungamirire kuyambukira mhiri Bethsaida. Iye achiendisa vanhu vazhinji. Akati aonekana nao akaenda kugomo kundonyengetera. Ava madekwana igwa rakanga riri pakati pegungwa iye ari oga panyika. Verse number 48. Zvino vakati vachiona kuti vanotambudzika nokukasha nokuti mhepo yakanga ichidzivisa nenguva inenge yechina yousiku. Eka. Akauya kwavari achifamba pamusoro pegungwa. Eka. Akada kupfuura. Okay. Verse number 49. Ah.
Zino wakati vachimuona achifamba. Orai. Pamsoro pegungwa. Orai. Wakati madzimu dzangara. Ah. Wakari zambere. Ingomira. Aunaku waiwe. Muripo elewane wa mwari. Yes. I want you to imagine the situation which is happening here. Msoro wangu enye unotichi kumakuwa kune. Muripo. Yes. Sino Jesu ane watizi wake senge mabune senga singa dukufamba na avo ano warai la oti gentlemen pindai mu kwa muyambuke iye ndo kumbosara sino keno chiti za verse Bible rinoti sino wawa usiku nguwe inange china ya usiku mulipo erewe na omari kwa katanga kuita mafungu ne mepo mepo ikaneza kwa all of a sudden warume wachitambura nekwa kana ukatiza nyayai kuna zi warume wakanga wachineteka nekwa to the extent ya kuti wakanga mtu wana kuti upeni wedu wawa at risk because of the maple mulipo wana omari apandona utu wana imagination yokuti usiku ende kune maple mafungo achirova fufu vanapita vaizvidza varedzi vehove vachairana negungwa kuti musuyu vakomana vakawa mudumbu vachiona mhepo ichirova kwa muripo wana wa Mwari all of a sudden hallelujah church they see someone walking pamsoro pemvura as if it was enough. Kana uchiverenga vesi yako hama yangu inodiwa inoti wakaita sodarika. Yes, yes. Saka chokutanga they were sure kuti kana deno ngari Jesu angade yangu nanga painai mukwa. Muripo? Yes. Sino Jesu yaombeita soda kudili nai? Darika yake. Ndosaka uchwa paper richiti wakati itimu dzangara. Pava kangufunga kuti dzimu dzangara kusha kwemafungu kukatiza vakatanga kuri tamere nokuda kwedzimu dzangara ndoda hama yangu kuti uone kuti madzimu dzangara anorovesa nehana to the extent yekuti kana pane zvimwe zviri kukufundusa ukangosongana nedzimu dzangara choro wanga uri muaccident zve accident zvombopera ukatanga nedzimu dzangara. Nyaya tiri kutaura pamusoro pezvayo yekumakuva as I'm speaking right now kune vasingandovati mandiwani chino ichi automatically this subject when you are learning of this subject yevakafa inyaya inorovesa nehana ndosaka uchiona zvaita sekunge zvachairika pamazuvano isu tichikura tichiri vadukuwo nevamwe vakuru vari pano munogona kutenderana neni kuti kwainzi mumba mune chitunha hamupindi kweri muripo here kare isu tichikura elder tainzi tikadarikane pamarinda ukatendeka rinda kudai unozviruma zvigumwe zvose zviri five. Yes. Vakasanga nesu chechedi iyoyo munogona kutenderana neni kuti marinda anoshisa hazvo kutambira chero huni dzepamarinda dzinongwe batwe mandi waimi saka ndosaka uchiona panapa when it comes to the mdzimu dzangara vakomana vakarwa dehana vakati sunuku irori kana uchiverenga bhaibheri ndo mubhaibheri poga paonawo pachinzi vadzidzi vakaridza mhere yeah vaona chii dzimu dzangara saka ukaona vachita wiki vachita hakudarikiki nako nekuti kunopfuta moto kune madzimu dzangara iwe usati vanhu ivavo vakapata muripo here vana vamwari zvino why did I read this text ndaiverengera pfungwai kuti uone kuti nyaya iyi haisi yokutamba nayo inoda kuti tiibate zvemhando yepamusoro. Now let's come back to the subject. Mwari pana Genesis chapter 2 verse 7 rava verse number 7 come on Jehovah Mwari akaumba munhu neguruwa refu
Aka furi zira mwe upenyu mumino zake. Come on. Munu akawa mwe mpenyu. Saka mwari wachiumba munu. Waka mumba ne guruwa refu. I like this one. Ndoda kuti uitere refu ngwai. Waka furi zira. We are elite. Umire neche papa. Ndoda kuti uone. Wakatari ya kuno. Ndoda kuti uone ama yangu inodiwa. Kuti when it comes to the subject of the dead. Terera. Mwari waka furi zira mwe upenyu mumino zake. Munu waka wachisi kwa chipenyu. And we think, Genesis chapter 2, verse 7, could we have come to the fullest understanding of how God can give life to a human being? Wandiwa. Ndirikuti ini, kana tiverenga Genesis chapter 2, verse 7, tinofunga kuti tashika poku gumisira, pokuti kana mwari wachida kupa upenyu kumunu, vano itamweo kufuritira. But let me remind you, it was a different occasion when it comes to Lazarus. Pana Lazarus, aiwa mkuwa. Jesu anakuti. Wakangoti muka. Muviru wangawa sina mwea wakaita mwea. Muna akawaji penyu, chukisikwaji penyu. Muripo. Saka ndoda utipo madeku anano useshunu ichi. Ndimari woka. Anoziva formula yekumutsa vanhu. Okay. Ende mwari wacho kara pasi ama yangu. Okay. Haudzikwi kuti ndichamumutsa sei. Choro akada kuya nechitanda akarova pamakuwa kuti pa muna anokumuka. Mwari ndo zvanenge adini? Ndo zvanenge ada. Pana Genesis wakafuridzira. Pana Lazaro wakangomira. Ukaverenga pachimwana chiya chakanga chafa chiya. Muripo here vanawo mwari. Wakangorayira mwana wa Jairus. Muripo here vanawo mwari. Yes. Saka ndoda kuti uone point number 1. Iyo Genesis chapter 2 verse 7 I limit simba la mwari nokupa upenyu kuvanhu. Mwari anogona kuraira kuzvituna zvituna zvikamuka. Mwari anogona kungoshama nai kuti zvotomuka. Vanhu vakatodini? Zvotomuka. Kana uchiverenga pana vaTesaronika ati hwisisi kuti saka upenyu kushadzoka sei kune vazvo ari kandikupe zvakanaka the vision which is happening pana wa Thessalonica it dzawira mvura dzabata negakwe ngwena ani maizi wakaimi ngwena yaya yaruma musoro heyo kari bando kwayarovera munhu ndizvoka nemusoro wani wacho wake mchindo. Karipa ndoku asara. Ime ndoku. Ndoku tura gumbo. Zime ndoku sara shora. Zime karipa. Mwe na iya. Ya tura msoro. Ndoku batuwa ni machaina. Muripo ya research. Ndoku batuwa ni iya. Machaina kati. Nyama mkuru. Mwe mpena. Ndwe inonaka. Machaina ya ndoku. Yanyama ya ukaripa. Heo machaina ya kuchaina. Muripo ya research. Machaina ya sika uko. Machaina, mchaina uya ndoku. Tora umzimai wake ndoku ita shimwana. Shimwana chia hecho ne msoro wa mchinda ya Amerika. Muripo. Then, all of a sudden, waveringa wa Thessalonica. Nekuda nzira kwe wa manda, wakafa wa shamuka. Muripo ere. Msoro wakato kwa nei. Mgwene karo kwa nei. Mchaina akaenda kupi? China akasorobwa na wake mwana wake kupi? America. And you think you can come to the understanding yokuti unokuudza kuti eh mwari anomutsa vanhu mashisha kundotonza mashisha kumakuva. Terera yama dzinodiwa. We can never come to an understanding whereby we can say this we have limited God on how is he going to resurrect vanhu wake. Kuna zvakadaro. Ndosaka Bible rakati zvakavanzika ndezvani? Ndezva Jehovah. Saka mamadekwa nano. Chatakatendegwa naMwari. Now I want you to get this one very ndoda kuti uchibate chinhu ichi. Chatakatendegwa naMwari kuziva with our own mind nepadzinogumira kuziva kuti vakafa havana chavanoziva. Full stop. Ukaona oda kuinda mberi.
Kweza teka piwa na mwari. You are prone. Mukurashika. Mandiwa. So I want. Nema kayei. With the knowledge of God. Never change eri wa mwari. Mwari wakango tendera. Kuti munu. Aziwe kutikana akafa. Hakuchina. Muripo eri wa mwari. Ifungwa ya Satan. Inoti konzeresa kuti tide kutsvaka pamusoro pezvakafa. Ukaverenga Genesis ya tirikuverenga chapter 3, imbo iverenga. Genesis chapter 3, verse 1, verse number 1. Come on. Zvino nyoka yakanga ine mano kupfuura mhuka dzose dzesa. Izvi zvakauya nenyoka. Chedu chatanga tavudzwa pa chapter 2, 16 na 17 kuti ukasha unofa Mwari wakaperera ipapo. Imamu nakupa waimi. Muchenjeri kwa mari. Mari wakangu tendera munu kuti aziwe kuti kana asha anofa zero kwazo. Full stop. Yes. Izvi zvokuti hei hafi. Yeye kana hafi anozodai. Yeye kana zvakauya nenyoka. Saka ndoda kuti uterere. I'm going to present this subject in a different way. Idzi nyaya idzo kutotsvaka kumakuva kuti kunei imhaka yekuti the devil has occupied our mind. Otherwise we are not supposed to learn about these things. I'm now on the one. Isu sevanhu vamwari tangofanirwa kugumira kuti vhangeri redu rinoti kana munhu akadya muti wadini unofa zviro chii? Totoperera papi? Izvi zvokuzoti hey wakazofa wakadini. Iye saka chii zvinoitika kumakuva zvakauya nani? Saka ndaigona kutumidza musoro wenyaya unokuti ivhangeri iyi ivhangeri ya Satani. Hamuna ndiwo. Ivhangeri yani? Saka Genesis chapter 3 verse 1. Zvino verenga. Verse number 1. Zvino nyoka yakanga ine mano kupfuura mhuka dzose dzesango. Dzakanga dzaitwa naJehovha Mwari. Come on. Ikati kumukadzi. Nai ndizvo here kuti Mwari wakati. Regai kudya miti yose yomunda. Mukadzi akati kunyoka. Tingadya yedu michero yemiti pamunda. Asi kana iri michero yomuti uri pakati pomunda. Ari wakati regai kudya kana kuubata. Kuti murege kufa. Nyoka ikati kumukadzi. Hamungafi zviro kwazvo. Nokuti Mwari anoziva kuti nomusoro munozvidya nawo. Meso enyu achasvinudzwa mukava samwari. Saka pana chapter 2 verse 17. Mwari vanoti unofa. Zero kwazo. Pa chapter 3, Satan anoti, ahufi zero kwazo. Muripo here wana Omari. Saka ndoda kuona, I just want to warn someone ari muno, kuti ukaona une fungwa, yekuti munhu kana akafa, haana kufa kuti fififi. Mandiwa? Kufa kuti chi? Kuti fififi. Ukaona uchisara mufungwa dzako, une element ndiri kutaura panapa kwete nevaenzi chete vatishanyira ndiri kutaura nemasavata anoenda paguva chete baba mandisirei baba mandisirei. That element inotiratidza kuti une fungwa yekuti baba vanogona kukuhwa. Une fungwa ya Satan. Mandiwo. Tinozviona zvipi zviri pa pit view pa fambe zvakanaka mwanangu. Ah mawe restatement. Kwa hudini? Famba zvakanaka. Anoziva kuti wafamba gwe. Waenda nei kwaenda? Ari kuenda nei? Nendege ipi yamakawa inomuindisa? Kupi kwaanoenda futi? Chedu chatakadzidziswa naMwari wedu ari kudenga. Kuti munhu anodini? Anofa zviro kwazvo. Kwenyu kwaanoenda ndepi? Saka kumakuva kana munhu achinga afa kunosarei? Rekati manye tiende patsamba. Yava Hebheru. Tsamba yava Hebheru. Hebheru chapter 1 verse number 7. Verse number 7. Napamusoro pavatumwa unoti. Iye unoita vatumwa vake kuti vave mhepo navaranda vake kuti vave murazvo womoto. Come on. Kune zvunhu zvinonzi ma angels. Ngirozi. Vatumwa. Ndoda kuti muterere chechi yaMwari. Ava vatumwa ava kana uchiverenga mapisare machinyora anoti munhu wakaitwa muduku zvishoma pangirozi. Which means kuti ngirozi dzine zvadzinogona kuita zvisingagoneki kuitwa nemunhu. Muripo here vana vaMwari? Amen. VaHebheru iri kutibetsera nefungwa yekuti an angel can take different forms. Rekani kuti gare ipapo apa zvino. Kuti uone kuti ndiri kuti kudii. Ndiri kuti mamai marandure. Ngirozi
ino kuna kuita munu mandiwe remi dati kuita chi igoto famba igoto shoka zigoto ita kuruva igoto wawo shara kushika Abraham ati kuwa kumana pinda mba mangu zikato ure kwa ngombe yes. Zikato usha zikato nanzo ama woko kudai zino kuna kuita chi nai one number one take note of this ngirozi ino kuna kuita munu number two ngirozi ino kuna kupinda mumuka muka ikataura semunu mandiwe remi nukuti kano chwele nga chapter 3 verse 1 ino tizino nyoka ya kanga ina manu ikatukumkazi na indizo ere kuti mwari wakati usasha zai nyoka ina kumbo sikwa ichitaura mripo ere yes. But only because it has been possessed by an angel can alter mawi iri mutongi panani panapalami tongiri kati nae unondrovere ndakambo sida yere mazwausi tongiri chidi ichitaura saka ngirozi inogona kuzvita izvozvo amuna undiwai rekandi kuudze kana nchauro pamusoro penyaya ndosaka uchiona vanhu vachiti tiri kudiridza maruva nemukaka iwe ofunga kuti iruva uchitoriona riri ruva rinotobhuruma izvo ingirozi ya satani makamboriona piruva rinodiridzwa nemukaka iwe unogona kupuwa chiri chitanda kunzi ndai munesa chitanda chipasi pomubhedha 2 weeks yavanyuka muripo here saka ndiri kuti ini an angel can be in any form rekanditi dzirei ndinde pamakuva ngirozi inogona kupenetrate amuna undiwapo inogona kudini zvakadaro zvokuti umwe musi vana Peter vasungwa kunonzi pakanga pakavhagwa nemagedhi anokwana kuita 4 ngirozi yangu svika yodai kwacheno yopinda yosvika yodai kwacheno yopinda yosvika yodai kusvika 4 ose adini nai no wonder why I like this one now no wonder why muchiona varoyi vekwedu nevekwenyu mandiwo vai achiti akasvika paguva anongotendeka kudai imi chero makaisa mahwe pasi mukaisa semende mukaisa tombstone pamusoro iye anongosvika kudai yo nguva rototi kwa wavamukati an angel can penetrate chero pakavhagwa mutero mukaisa mapaglaba chitukwani chinopinda makanditeerera remi ndiri kutaura vahebrew chapter 1 verse iyo yati ngirozi dzinogona kuita moto dzinogona kuita mhepo mhai kutomuka paruvazhe pakatsvaigwa unoziva kuti kuchiredzi zvakaitika pazvigara pasi vasikana vemiviri vaya vokutengesa muviri vaya okay. Mandiwa kaimi akasvika akaona jaya rake richiburuka kuda mazuva ayo kwaifamba kwaiva nemapijoti ndodzaipisi mazuva acho ndobva aona jaya rake richiburuka ndobva ati ndariwana pano muripo ndobva atotaura nejaya riya akatoti hai $5 a full night jaya rikati hai zvinetsi handi mota uye akasvika akandogara mui mota amuna unditeerera akandosvika agara kamui mota ikati rohwaika mangwana makuseni akamuka ari pakati pechakasara chemakuva asi mota adii akwira anga achitaura kuzuro usiku aitaura nechi nemujaya ndiri kutini izvi zvinhu ndikutaura izvi ndiri kutaura kuti maangels anogona kupefoma izvi zvose izvi saka kana uchiverenga vahebrew chapter 1 verse 7 iri kuti teererai vana vamwari ngirozi hakuna ngirozi as long as it is an angel it can do this now kana uchiverenga revelation chapter 12 inoti satani apa ndikwa kudenga akadhonza chitatu chengirozi mwari muripo here vana vamwari ndokubva dzaita dzani ndokubva vagwa najesu namikaire kudenga muripo here chechi yamwari ivo vakakundwa vakakandikwa papi pasi bati masimba avo havana kudiri nai matoregwa vakaramba vanani vanawo kana vanotendera neni vakuru vakaita sewa vakaona hondo kune varume vainzi madissidents muripo varume vaya they were trained soldiers of this country vakazoda kupanduka vakaenda kune rumwe rutivi pavakapanduka vachibva mu the national army vakapanduka vakatonza hasi chiri mauto anogwira nyika asi chiuto chaingoramba chiriri chirimo mawari
Saka ngirozi idzi dza Satan idzi kana ukaverenga fiasco kubva kuna Genesis kusvika kuna Zakasaruko hapana padzakatorerwa simba rekupenetrate riya. Hapana padzakatorerwa simba rekutaura mavoice sachikota samai maranduri nokuti dzinogona kuita zviri extraordinary kudarika zvinoitwa nemunhu. Imi mukafunga kuti mutaure seni makutombotanga mamwe masese kuti pauro penyu pakasharare sezvinoita vhesi rangu mauya panapo kuti kwazvaiva nevamwari ndokuti mutaure vosani seni. But ngirozi chere chechi yamwari ngirozi, especially when we are talking about Lucifer, for if you read the spirit of prophecy inokuudzai kuti Lucifer was the only angel which can akangoti wo what base alto toprano tena zose papo ne baraton kungoti Jesu bezi rato taura ipapo ne tena zose zvakasangana at one time. Saka iti a small thing to reproduce muripo here. Amen. My first projection the one ndosiri pana Hebrews chapter 1 verse 7. Now machinda hours akauya pano pasi apa ndoda kuti upabatisise manje vangeri guru undoverenga bhuku rakanzi Great Controversy. Can our dead speak to us? Undoverenga chapter iyoyo inokuudza kuti the most powerful doctrine of the devil, his foundation pakasvika panyika doctrine akandosvika akatsika kudai nderekuti munhu haafi. Kumwe ukokose uko munogona kumukurira nokuti those were the second option kuti vanhu vaite zvakashata haizvo ndezvimwe zvepiri pakutanga paakauya akawisa nyika napo ndepekuti munhu adini kwazvo. Saka machinda wangirozi dzakakandikwa pano panyika bosi wadzo kana ukasvika paofisi pake pakanyungwa kuti welcome to the office of the boss we message inoti vanhu havafi. Saka ngiro dza Satan dzichipinda kundo reporta muofisi ma president wadzo dzinosangana nepakanyogwa kuti gentlemen don't forget vangeri rwedu rokutanga rinoti vanhu havadini munhu hafi. Saka ndo boss wengirozi idzi. Saka kana dziri pano panyika ndoda kuti uone how all other sins are being attached to the doctrine of the dead. Rikanditaure nechikaranga ndiri kuti ndoda kuti uone kuti chivi cheupombwe, chivi chokushama, chivi chokusaterera, chivi chokusadini moyo wacho ivhangeri rekuti vanhu havafi. Amna ndiwaimi inda kuna Ruka. Ruka chapter 8 verse number 26. Now ndakusvika pa climax pe marzino kumakuva kunei verenga verse number 26. Zvino akasvika kunyika yavagerasa akatarisana yakatarisana negararia wakati achibuda mugwa panyika mumwe murume weguta akasongana naye wakanga aine mweya yakaipa nguva huru wakanga asina kupfeka nguo asingagari mumba asi mumarinda. Verse number 28. Zvino iye akati achiona Jesu kumakuva kunei number 1 terera church kumakuva kuna region right mandiwa kumakuva kunani kuna region ndoda kukutsana ngura yekuti region chii bible rinoti pana ruka apo zvino vakati vachisvika kunyika yevagarisiyai ndobva vasongana nemurume uyu ndoda kuti muone kushikisa kweupenyu hwemuchinda uyu anonzi region. Vesi inoti ukaverenga rumwe rugwaro kunonzi wakamubvunza kuti ndonzani akati ndonzi region. Region zvinorevei? Region zvinoreva army yekuhome which was made up of something like 4 to 5000 soldiers. Hamuna kuziwa. Saka ndiri kuti ini pamuchinda uyu papa ne 5000 angels. Hey. Amen. 5000. Tsakanamira. How many angels? 5000.
Saka I can imagine kuti dzimwe dzakashaiwa pokugara. Right. Ngirozi 5000. Imwe ikangoti inipanda wana muvhudzi. No wonder wewe uchiona vanhu vachigego madharara. Vachisiwa mama akamira kudai. Mweya warigioni. Shaiwa pokugara ikagumisira kuti ini pangu pondongogara chete muvhudzi. Imwe ikashaiwa pokugara kuti ini pangu pandawana kwacho. Koni kupfeka mabhuruku ari pachiuno anosvika zasuku nemakai kuti tiripo chingiro chekuti tisa tisa ende mweya uyoyo kwaunogara tererai vana vamwari kumarinda. Saka ukaona une problem yokusapfeka zvakanaka mweya wekumarinda mandiwa kumarinda kunei kune vunhubu hose. Haleluya church. Amen. Ikumira. Kana uchiverenga Bible zvakanaka, tarira amai anginodiwa. Kunonzi muchinda uyu akanga batwa nemweya warigioni, waiwa achigara akashama. No wonder why varoi vanofarira zvekumakuva vachinda kumakuva vakashama mweya warigioni. And I want to talk to someone who is here anofarira kufamba vakashama mweya wemuroi. Mweya wekumakuva mandiwa imi unofunga kuti kupfeka kuvha kuti kushamisira zvidza zvose zviri pasho uchifamba mutano wakashama wakashama mweya werigioni kisi kana tichiona tichiti mari betserai marigioni apa aminoti awa 6000 iri ndoda kuudzai vana vamwari listen to this lesson vhangeri. Ukawa anything which is wrong pamberi pamwari it is being associated nemakuva mweya wa Satan. Ukaverenga vhe zvakanaka ngirozi dzamwari. Ah, I like this one now. Ngirozi dzamwari hadzigari mumunhu. Marashika. Let me remind you what the kind kuranga dzizva ndikutaura. When it comes to Mary the mother of Jesus, ngirozi yakaiva yakati Mary uchazvara mwana yaiva isiri maari. When it comes to Daniel, yaingouya kuna Daniel yoti Daniel ziva ichi anti 2300 days kududzikwa kwazvo ndezvizvi ndezvizvi ndakurova pasi dzokera pana Jacob paya pa Bethel paya. Jacob wakazama kubata akati amwindi ngirozi kati gentlemen ndiregedza ndigari pano I have to go back. Dzenyu dzinokupozesa idzi mweya wa Satan. Uno muna chitore vanhu kuti hey ndagagwa nengirozi. Ngirozi yamwari aigari mumunhu inogara kudenga. It comes with a significant message. It offers the message complex to heaven. Mweya marinda ndosaka uchiona maprofita the so called prophets of the day to today vanoita marichwa zvavo kupi kumarinda. Ndozviriko kumarinda tambira iko. This is exactly what is happening kumarinda. No wonder why iko zvino pana pano hauchinzi hey takadzosa vatete musha vaiva nezimu yaravo reufeve vana vose havacharovogwi vanoperera Johnny vasukuru hope pamusha izvo makadhonzana nemarigioni kumarinda. Andiwa saka kunonzi muchinde uyu waigara akashama chero vakada kumupfekedza iwe ngokuti shama kuchero kuto chero kuto kutotengegwa trouser rakanaka anongo kuti denda ridzora raita upombi chero kutengegwa sketi yakanaka anongo kuti denda idzora yasvika muno kana denda ipfekera muno mazamo kozi zvari basa rekwakashama mweya wa Satan mweya kumakuva kumakuva kunei ndati kunani rigio. Why karaka shama mchinda? Chimwe chinhu chinoti kashamadza pamchinda. Listen very careful. Kunonzi wainzi akasungwa nemaketani. Why dini? Waiva nehasha mchinda. Dzenyu ihasha rudzima idzo kuti kana mukatsa makuno zvichoda vatete vepikita. Chechi kutozama kugara nemipazi kuti aiwa zvidaro. Kunongonzi aava kana vatodai chida naye vatete vepikita. Dzako ihasha rudzi dzisingadzoreke. Tinetsa watinetsazvo. Haubonere kuti you have been possessed. Chero mombe mombe chai chayo ikanzi muforo inodzoka muforo kudai iwe wakadi usingadi kuterera vabereki wako mweya ayo kuti unonzi kukanzi kuudza unotofunda mwara kuti asedacha riri mumvura
Kana ukaona zvakadaro mwanangu, namata mari, you have been possessed nemweya kumaku. Makanterera church. I'm not worried. Unazvai reamed. In ndakati dzaimwe fungwa which is a little bit different when I'm approaching these subjects. Hey, it's a waste of time kutaura kuvanhu kuti hey vakafa vana chavanoziva. Hey kana munhu wafa rokupera izvo zvakaiswa pachena. Kana ndakuona kuti vakafa vana chavanoziva. Unoziva the devil is very carnal. Akamkwara Satan. Anotibvisa fungwa dzedu pa the importance of the subject. Togara pazvinhu zvisina basa totoita nharo kuti hey kana munhu wafa hai ane zvaanoziva imimi kana mukafa izvozvi murume wenyu anga ane chi small house mukafa muchiti andidikana kumuona parufu pangu andikana anouya akatamba bhengu ari parufu penyu hapana kana one chamunomboita kureva kuti hapana hakuchina saka there's no need for me to waste time ndichiprova kuvanhu kuti munhu kana afa ana chaanodini chingatovanane kukuudzai zvinoitwa nemunhu akabatwa nemweya wekumaguva kushama my father was dead wakafa baba vangu namai ndakambotaura nevamupana kuchiti ini mudhara wangu anga ari pa2pg dzuva rasekwa warari vakomana vama yellow barita vai muripo and the jondo ziva nechokuti my father especially when it comes to me ndara wangu ino indida I'm now ndiwa by the way I'm the first born a boy ha kwazvara mwana mukomana ma washona yachoka to the extent yekuti mudhara ngati ndoda ma sneaker chiro mwana nemazirima akadai chiro zvamenu mudhara vaidini and to my imagination ndaifunga inokuti mudhara kwavari kushanda vari kushandira isu vana vani but mudhara pakafa so ndakazama kufambira pension ya mudhara zvikaramba ndikagara pasi ndikafunga kuti asi mudhara nerudo gwavo makorosa vachishanda vachishandira isu shuwa shuwa vangatirega kuti tichitambura kudai mari iriko ndikazama kupinda nemaofisi ose ndikapinda ndikapinda gumisira ndaona kuti iyi nyaya yese yamudhara iyi deno vachiziva zvokuita mudhara havaimborega tichitambura kudai vakafa vana chavanodini kusvika ndati hey vafana let's work for ourselves izvi zvemari dzevakafa izvi ngatisane nazvo hadzibudi I'm just trying to show you kuti vakafa vana chavanodini saka it's a waste of time kutaura iko zvinopana pakana kuti da kuona kuti vakafa vana chavanoziva vekwenyu makafa varipi kana ukaverenga tsamba yachopo inoti vana vake vanokwidzwa vanodiretswa iye asingazivi unoona kana kuti wagara pasi regioni saka ukaona saka kana ukaona bhaibheri rinotsanangura nyaya yandinoda pamusoro pemuchinda uyu waigara akashama number one waiti akasungwa muripo here church waidambura chiinai maketani muchinda uyu pane chinhu one chinondishiyisa chakanga chiri paupenyu hwake kana ukaverenga bhaibheri zvakanaka rinoti wanga akabatwa nemweya yesvina kwenguva huru ndoda kumbobvunza those who are intelligence will be able to answer this question and I would like not to interrupt my sermon partner here from you the congregation nai elder nguva yenyu huru panyika ndeipi nguva yenyu huru muchiti kana tikati imi munonzwa nje vachibata moto nguva yenyu huru panyika ino ndeipi I mean like period ndogona kuvunza kuti nguva yenyu inonzi iyi ndo refu yamava panyika nguva yenyu huru nokuti vhesi iri kuti muchinda uyu wakanga akabatwa nemweya uyu kwenguva chii saka ndiri kubvunza nekuti nguva yenyu huru mhai pano panyika ndeipi very good she is intelligent iti amen nguva yako huru yavararama panyika kubva musi wanzi wava panyika kusvika rini saka let me tell you zvikutaurwa nevhesi vhesi iri kuti madhimoni awa 5000 kubva musi regioni wangodzipanyika madhimoni akatotanga kumunamira
kusvika nhasi ndosaka bhaibheri richiti he has been possessed for a long time. Now ndoda kuti ndiunze zvinhu into your imagination. Saka chimwana ichi chakagona kumwa mukaka madhimoni arichi aripo, chikagona kuti mama madhimoni arichi, chikagona kukambaira madhimoni arichi, chikadzidza kufamba madhimoni arichi, kusvika chotaura madhimoni arichi. Zvinhu izvozvo unofunga here kuti kana uyu akazofa zvinogona kureproducer mafambiro akaita munhu uyu iye kudzidza kufamba zvaiva zvose? Zvino imi mukashamara moona chimwana ichi chitokotoko ichi chiri chisikana futi choti kwandabva kunopisa ndini sekuru venyu vamukwembere ndauya pano kuzotaura nemi. Imi moti vamukwembere vadini? Ende kana makachiteerera ichi munenge muchiwa voisi raani? Mokangama kuti pane zvunhu zvakararama navamukwembere for a long time, and they are able to reproduce exactly as what vamukwembere did. Chero nemafambiro chero vatete vaifamba vachidaiwo chinotanga kutofamba chichinda ndidivi kudai. So mukashamara kuti kuchaita sei chimwana izonyambisigwe kwete wapozesewa nezvimwe zviri supernatural. Muripo here vana vamwari? Saka kana uchiverenga bhaibheri pana Ruka inoti muchinda wanga ava nemadhimoni awa for a long time. Ende zvinondikashamadza madhimoni acho aiziva ii imi munodiwa kuti kana when you are reading this ini anondidzidzisa kuverenga bhaibheri anoti when you are reading the Bible don't rush. Okay. For if you rush you will miss some gems. Vhesi iri kuti uyu region, by the way, when I'm saying region ndiri kutaura this boat, ndiri kutaura that which was in him. That which was chakachamutaka mudini ichocho chakamugara chakati chiona Jesu chikaziva. Ndosaka muchiona vakagwa nengiro dzasatani vachiita sekunge ndevakafa vanoziva chero netsinza renyu. Hey, marashika kaini. Yeah, marashika. Chimwana chakadai chisina kumboona baba vacho chinotanga kuudzai kuti kwakanga kuna vamwe sekuru vainzi varuvheve, kukazo varuvheve vakazvara mwana anonzi Chikodza. Chikodza akazvara mwana ainzi Enduro. Enduro ndokuzvara mwana ainzi Bothwere. Bothwere wavamufundisa ari kugwero muteverei ndiani nyaya. Mushaiwa kuti kuruvheve chakamuwani epi? Izonyambisigwe kwete chakagwa neanoziva. Kumakuva kunei kuna region. Mudibate zvakanaka imi. Don't be deceived. Vakafa vana chavanodini? Chinoziva chiri kumakuva ndezvinogara vanhu. Zvandiri kugwana kutsanangura papi? Makanditeerera cheche yamwana? Saka kana vanhu vovona izvi zvichiitika havatsi vakafa. By the way, kana munhu akafa pane zvinhu 2 zviri kuitika. Number 1, mupari dzanoti iri zivhu iri not kwete vhu munhu ana usikwa nevhu. I like that one. Munhu ana usikwa nei? Imimi ndikati unganidzai vhu panapa 2 minutes mawane gumu kudai, ndikati chechi yose unganidzai tsama yedust hamukwanisi. Saka uchwa wavanhu vachitorwa nemaoko ivhukuvhu. Haisi ivhukuvhu, is the dust back to soil. For the human being was created with the dust of the soil. Muripo? Saka zvinoitika parufu zvinhu zviviri. Number 1, iri guruva iri rinodzokera kuvhu. Muripo here? Then kana uchiverenga muparidzi inoti mweya ino unodzokera kune wakaupa. Tinosara tinei? Tinosara tinei? Saka kumakuva kunei?
ndiwe here chechi vu iri kuruva iri dzokera kui saka tavane lendika handizo lendika nakati zvaro mabagwa anotokura stereki especially pakazobvaoni pasu vanopanyasa kukura stereki papapo nokuti pane manyunga vakanderera mweya wodzokera kune wakaudini patinosara tinei tererai chatinosara nacho chiri kumakuva ingirozi dzevakaipa ndokumusha kwadzo kwadzaidhonzera vanarigeno kundogara kupi saka kune vose vanoda kuita zvekudzosa vafi mumusha hamusi kudzosa vafi mumusha muri kudzosa zvipenyu mumusha muri kudzosa ngirozi in the name of your father mandiwo kare pasi varume kare pasi mwanangu when I preached this sermon kuchiredzi last year for time kuchiredzi vamwe mai vakauya kwandiri mfundisi you preach as if you are in your own world you don't know the real thing which is happening in life is just speaking right now and burdened that is chii mai zvikanzi nasi as you are speaking hama dzekumusha kwangu baba vangu vane 5 years tavashaiwa mumvura asi vhiki yapera kwakauya munhu achiti baba venyu vapenyu vakatogwa nenjuzu kunoda mombe kuti tindovadzosa muripo isu chatinoziva ndechekuti baba vakatoenda nemvura vakadini vakafa handichazivi kuti ndodii ndine vatete vako vakasara kumba dzimwe dzose dzavahazvanzi dzangu ndikati mai inini with my power I can't control this situation but there's someone akataura nyaya iyi who can control the situation let's pray this is what we can do this is only what we can do is to pray ndogara pasi ndokudana vadhara ndokunamata the following day wakafona mfundisi kwainana bhuti tasvika ndava kusha kuti kokana baba vakazodzoka vakazohwane hazvanzi dzangu kuti mwana wenyu uyu musikana uyu wakaramba kukudzosai ndodii ndikati mai nyaya iyi haisi yenyu iri mumaoko ani amwari the following day ndopaifanirwa kuitwa marituals acho manheru foni yakapinda zvikanzi mufundisi ndikati zvikanzi vana mukoma vandifonera vachiti tokuigira bandauko here mwombe yedu yatakaenda nayo kukuya kun'anga kuya hazvishandi tava kutourayi tidzoke tizhe nyama hakuna chiriko kumvura mudhara vakafa makanditeerera ndoda kuti muzive kuti chinhu ichi when by the way chinhu chinonzi belief it's something which is creative you create what you believe in when you have fear you also create fear and it becomes real mandiwe here ndosaka uchiona munhu anovhunduka kusikwa kangu wachati kwachara kana chitanda chikava mumuti kunomanyiwa zisingaiti nemhaka yei maari mune fear and you create what you are afraid of when you have faith in God you create what you believe in I'm now divine that's why we are being saved by the blood of Jesus ratisina kana kumbona drop racho but only because we believe that he died on the cross and his blood can cleanse us we are okay that's faith mandiwa cheche so when you believe kuti vakafa vanogona kuita something and for sure hope unodzirota ndachiverenga can our dead speak to us murandakadzi anoti in the last days the devil will bring them forth regandivereke this is my last segment can our dead speak to us Ellen White anochi kana chinyora when they have been led to believe that the dead actually return to communicate with them
Mawere. Ndiani anagona kundisa kuchishona. Can you? My leader. Hi, this one is simple English. And they just, and they held. Hey. When they have been led to believe that the dead actually return to communicate with them. Now, Satan causes those wakafa waya andika those to appear. Eh, Satan anotoita kuti anowakonzeresa kuti vato appear. Andika Satan caused those to appear who went into the grave unprepared. Come on, man. Kwese kakana vanhu vakatenda kuti vakafa vanogona kudzoka vachitaura navo. The devil can cause those who are dead to appear to them, those who went into the graves unprepared. Ndo yamuri kuti ngozi nhasi. Vaya vakafa vachipondwa vasina kuprepare. Imi mukatenda kuti wadu afa achipondwa haazorori. Mandiwa. The devil may cause those to appear. Mandiwa irimi. Iwa, kwa vamwe vavo. They claim to be happy in heaven. Ah. Ite zviwe. Okay. Kwa kana vakauya kwa kana vauya ka when he caused them to appear ka, they claim to be happy in heaven. And even to occupy an exalted position there. Vava nechinzi muchakakwirira kupi nai? Ndosaka uchiona vamwe vachitenda mumakereke avo kuti vakafa vanogona kuvareverera. Mutirevere. Imba imoita sokuti hamuzvizivi. Mutirevere. Chii chiri kuitika? They think kuti vakafa vava kuoccupy ma exalted position kupi? Kudenga. And thus, the error is widely taught. Cha words era kudini nai? Kuto cha choko iti nemezi zato expand. Kushika wanu watenda kuti wakafa anooni kwa pamwedzi. Mandiwa. Mandiwa. Imakai kuti wanotenda kuti wakafa hawa. Vava nemapositions ari nane kupi? Denga. Regani kuudzei zvamuri kuita. Ndosaka muchiona muchiti kana mwana wenyu akafa chitoko ichi. Moti imi, kana mwana afa asina mazino, hakuindi mai vacho. Munochiziva chikaranga chamunoita imi. Munoti mai vacho ava vadhara vanozoziva vanomwira zvavasi vanotozva ndotaura shukwadi. Kuti vanoti kana mwana afa asina mazino, anondovigwa nei? Chembere. Muno kuzviitirei kana vakafa vasina chavanoziva? Imi masavada ndimunozviita. Kana ava vakafa, saka zvamuri kureva ndezvekuti in other words, chimwana chenyu chafa chisina mazito, muchisina mazino, can control your birth. Kuramba kwenyu muchiita vana kunogona kukondorwa neuyu wadini uyu. Ndosaka imi mai vacho muchiita handiitiko. Munosha ichi chadini ichi? Chisina chii? Kupata kwaunongoona kuti ha, kusha mwana asakafa asina mazino kana. And this is the ultimate swear of two parties upon him. Why? They pretended visitants from the world of the spirits. They pretended visitants from the world of the spirit. Why am I no pretender? Kutivashanyi wano vaku my world of the spirit. And did munyika dzemweya. Sometimes utter cautions and warnings. Vanotiuya uchidini?
Kutunotu wawona mai wachiti mwanangu. Gwendo gwe harare uku andifari nako. Pane waka gara pachikwechia chipamvuri chipamapenchia. Vakatsikitsira kudai. Munhu wamuka achiti ndakaona mai vangu. Chawakangogumisa chawakangogona kutaura kuti kuharare uku. Dei warega kuinda. Vakatsikitsira futi. Saka ndanjaindi. Nokuti mai vadini? Matareva. Zvinhu zvandotaura zvino zviri kuitika chako mumisha dzenyu. One hour, they are being controlled by the dreams of those who are dead. Dakawana baba wangu asawa fari. Ah, ma rotina ndiri kuita mai vangu. Dzedziri Johni ipapo. Dzagarisa 5 years idzo. Yangu vakoshen dzekuda kuinda kumba. Kuti ma rotina ndiri kuita baba wangu so. Varume haarega ndiende kumusha. Ndara hafari ari pasapo. Hai, chirega ndiende kumusha ndimbondoona kuti kwakadi. Izo kana. Wakafa wana chavanoziva. Amen. Mwari watiitire zvakanaka. Ndoda kuti tibvise upenyu hwedu. Anything which has to do with the dead, please refrain from those things. Mandiwa zvakanaka. Siyana inazvo izvozvo. Unozvigokera dzimwe hondo dzausingazogona kukurira. Uya anoimba achiti ko vairi waimutangire kumusindo. Kana usingazogoni kuzozvimiririra. Shua. Kundo donza na nama dimone wakaipa kuzosa mba. Sia na inazonya yeti. Muripo wana umani. Wakafa wana chawano dini. Saka pamade kwa na anu fumba ya ndandi nayo. Ndiye kutindi kupei muono wezi kumakuwa. Mandiwa. Kumakuwa ndo kundepo kiremu ya yose wakaipa. Wanoda kuita marichwa uze kufuma kuno nzi kumakuwa. Wanoda kuita shukuromba wano tukupi. Ndo kune depoti rao. Ngirozi tse wakadini. Kana wakadana conference meeting yao. Ino ndo kagwa kumakuwa. Pasuturo zia. Zeme mkaisa mkumusuro zia. Ndo zineke siri mache yao. Vachironga nekuo organize hao. Are they going to attack? Siana ino kutambira kumakuwa. Mandiwa ere. Siana ino kutambira kupinai. This is the message from the Bible. Ino tibetra kunzwisisa. Kuti wakafa wana cha wanoziwa. Zviri kumakuwa ingirozi te wakaipa. Rekaiti sumuke. Tuwe ningu ya kunamati. Baba ndoya. Hakuna. Kute mande. Si. Yande kao Neno ye Depi Gati na matei Baba ye duu wari kudenga Na mpone sori jesu da kutendai Pangwa ino ima dekwani Matawara nesu in a special way Katibetsena kuwa ni muono Wezri kuite kakumakuwa Tadziza Mwea yose wakaipa Ino tonga ni kubata ushe Ijiva kumakuwa Tibetserei kusiana nezi wakafa. Titei kutiti gone kunzwisisa kuti wakafa. Akusisina uya kuchina chawacha ziwa. Vamirira zuware rumuku. Ndo kunge kana waka ita zwakanaka. Takutenda imari kumbora esa kanurenyu. Vajinji ui tinosha nyaezi kumakuwa. Nikuti tinotenda matiri kuti wakafa wanuzawanu ziwa. Tikarota ope tunomukati funduka. Tarota wakafa. Tibetere imari. Izi zose mabasa wakaipa. Titirezo kana kezua going to part. Mumwene umashinda kumba. Tinokumbira mari. Mutizizise kuti wakafa wana chawanu ziwa. Na matu kutenda muna Jesu. Nekusinga peri. Amen. I'll never be the same again. I can never return, I've closed the door. I'll walk a path, I'll run the race, and I will never be the same again. I'll never be the same again. I can never return, I've closed the door. I'll walk a path, I'll run the
to glorify your name. Same again, I will never be the same.